baby. Got this guy. And I know Nana Sophia. Then it seems like I've told a friend of Sophia. Okay. Second chukuda. Sure. Wow. Baby. No think I'm a glass, but seems like I'm mad. I a glass. Chumwa try. No. Ndo sisi wao. Mana. Ujunga masiso. Mana nangu vizu wa glass ndiko. Wow. Insa. Wafitwa. Nzanzi. Tangu akasorona. Aina ndimadi. Ewe, dea kwera na wao ifindi. Desambo muka. Unaenda kwa film glass? Ndenye sorara mwishi ndesafu muka. Ndo. Wafit. Oh, so you okay. I get your point. You're kuti nini kana nzinopfeka maglass. Ayo nditore kana golera chacha, right? Unengo sina kozo nyinyi ita golera. But you wanna bachira pfeka netrousers zvinoenderana. Zvine basa reiko? Babe, ngatimboti ndikuzokuona ini. Ndobva ndapfeka apa collections colors ka. Pamwe ndozvo anoda Sophie. Pamwe ndozvinoda Sophie. Akuisa bota mukati mejuice. Oh no, iPhone isn't on the time. What is that? Yeah? Hey. What's that? So only short is. Ayo, no, come on. Yeah? Sorry. We are doing Are to kumbira utishando no, please don't my friend. Just like that. Ato chita. Sanduswa muri. Nani? Chida kuenda kune friend. Doka vira futi mageba. Okay. Understand? Hey. Oh, yeah. Saka njeto zinzisise kuti saka panja zokono kamera ne friend yangu ndosone challenge itoda. Chirevu kako kakunditira fani. Kuchi? Tirofani chirevu changu makatumira. Chimbomira kani? Saka vakutunisa mwana.
Football. I like him. Apa slow guy? Aku mchaga apa? Ai asikumona ari kusero. Nai, mana ngosangani. Ona katsetsana. Sophia ari kuluka nice. Ana friend wa habari handsome. Anak dari kau. Dia wanita. Bukan. Wow. Shamwari. Wana the way yavakambundisana. Oh shit! I've had one, but kunga chimiri kumroti. Chara wewe. Kumroti zimiko. Hapo wana vadzi kwa msoro. Kone baby. Afata kuda epfungwa pachena. Kwambozona pfungwa. Niwe panotorwa dzweni kuti munhu afa utera zvepfungwa dzine basa. Come on. Ndizvonenge uchingofunga. Kona rutuchema. Amana. Barapera. Ndo ending yacho iyoyi. Chamuna chiki. Baby. Ndiyo. Iwe. Impavake, iwe sumari. Iwe. Iwe sumari. Garbaza. No, let me see. No fila mahali. Pati. Good. No, please. You. Please. Oh, Jesus. No. Babe, ashiripo. Kiedo. Ashiripo. Undibvunze izvozvo panoti ndikubvunze izvozvo kuti achiripo here. Ukudederei munhu aenda udhara. Ndinda kutoita unge murume panapa. Haundikwani iroko saka ndogara ndega panapa. Nechitofira kuti ndine murume. Hauzi murume kana. Unopengere. Ako uchiri kudederei munhu aenda kudhara. Saka unokona banga ranaro. Unokona banga iwo. Saka inini ndinofanira kukurira. Apa ndinofanira kundirira. Apa ukundibvunza bhebha aenda ndinofanira kuenda nocheka kuti aendere. Wagare papo kudedera. Chi? I can't face it. Uri mbwende murume. Chazira tuti. Kasi weti. Ikudega. Chawega shoti rako. Uri mbwende. Apa rutongo ndidazvo. Ndakuigira surprise. Surprise. Asuru kangana mangwani birthday rako. Ku kitchen. Sure.
Ngochoteza. Nande ndozoro wachimoko. Sure. Wadikitira. Ana ikurova ungambotedzi. I can't face Munani Bang. Zveshondo sekuita weti ungambotedzi. But move for so much that That's not my fault. Apa buda femi yedu naiwe apa mubedroom unopisa. Unza ndozoigadzira. Siyana nazvo ndine murume pano ndichazoigadzira. Akachinja nayo kupi? Apinda nekupi? Ovunzaniko. Sorry, handei. Ndowachi. Chimbavha ichochi chinotobhoma. Chinyarara. Surprise, ofuna kuona surprise. Okay. Mind your step. Uzonzi chidoni. Taprosvika. Mind your step. Right. Please. Don't open. Okay. Please. You can now open. Surprise. Oh, mevoka mbikisira keke. Hey. Oh, thank you. I did. It's nice, huh? What is sweet chim? Just like one. Yeah, and just tingle it. Okay. Bim! What's the chamber? Check out for the cake, Raju. Huh?